Yehure akagara nawe rikamberekera mwana. Wangu elewe kama hanzi ndikuda Pfuma yangu naatezala. Ngeti amana ndikatika dzisinyaya idzi. Isu hazvidi kuti mukuru kana wazvara mwana unopuwa mbavha, tsotsi, headmaster, purisita. Zvese izvo zvipo zvinobva kuna Mwari. Mazoona kuti mamuri involved nyaya dzemwana wenyu. Ndinoda kuzvitsura nokuti handakufarira maitiro aita. Fambi yakavaka imba, baba vakapinda mumba. Vakavhara gonhi vakarara neamai vavo. Mudzimai wenyu muchirara namumba mefambi. Ndingopa example nezvakaitwa nedzimwe fambi. Kasi akanga ari chii vaivaka imba ari fambi? Akanga ari chii? Mairara kana bora murimi baba murara mbombo. Mairara muri ani? Muchinda imba yavakwa nani? Mwana. Reverse statement. Ina ndakufara. Wozi kana iwe fambi yo nomwana wako. Zvimwe ndezvemadzinza kugura. I never know. Musataure zvataurwa nauyu. Nokuti message yadzirimo. Zveshuwa mwana akaita chivambi. Ina ndisada kuti vana ngavaramba mune zvakanaka. Wozi mukadzi mwana wenyu akaitwa zvakaita kuti angasaba mukadzi. Andizvo. Kuti andakuturana chete. Ndikudawo Pfuma yangu na ino masikadambura. Mwana wangu akabereka naye. Mukwasha wangu. Kuri natezala Pfuma yangu. Mukadzi wako wagara. Nene Pfuma yangu unogone kuitaura pamberi pedare kuti akanga akamudhisa tsvaga yekuno nembona nachingu ndozvinhu zvakabvisa kusvika bereka mwana. Uruzvinzwa here kunatezala pindura vadaunzwa answer. Izvozvo izvo hazvina kana basa atezvara vaudzwe nguva yekubvunza Pfuma. Vanobvunza Pfuma kana pamafaro kana pachero pavafungira. Nyangwe achibvonohura. Nyangwe achibvonohura vanotombobvunza. Ndozvauri kuratidza. Ndipe list mukuru tipedze nemufana akavata. List yenyu ndozvinobvunzwa izvozvo. Atizva ndazvinzwa zvakamira sei. Mwana wako wapazita anonza akazvarwa nani? Panashe akaita sei? Akuurira ndizvo. Pane history inoudzwa mwana kana kuti mwana mubhadhara Pfuma yemwana wako kurora kwako wakaita mukadzi. Ndizvo zvandinoziva. Whether apoya nepawindow waona akarara aita sei ena muroyi ndikubhadhara Pfuma yemuroi. Ndizvo zvanotaura. Muroi andoroorwa achitobereka vana. Vanohura kwekusiya kuita upfami achitobereka futi vana. Anenge ari mukadzi wako. Sadaro mwana. Taura language yakanaka. Mangatizane tsika dzedu zvikuenda. Tsakuona zvakasara ngatizozvoenda. Mombe munangani nguru. Mombe munangani. Kusamba. Rusamba kabisa 200. Do you have a home bisa Rusambo $250? Iwe. Jara mwana ndo wako.
right kuvakaukama ndizvozvo inini pachinja wozanzwa mese muchandisa hure relevant kwandiri nokuti unoba ndii saka ndinoda kuzvichinja apa ndikuisa 1500 yosama omesa mombe 4 painguru mombe 4 ne 1500 ndomatumira angu emukadzi dai asina kukuhurira ungadai asina kunze Pfuma imimo pamusoro pemkuhurira ngatitarere maona 1500 andozomataura nakukorekte mazoona kuti hapana chisina basa tsagara uganogadzira kumbeza rodzisa inini kasi itsagara andizvozve kasagadzira dzitsagara utaura chibata saka nditoti muvhalui mwana wenyu musikana kurizobuda uvhalui wamai wemwana wako matesi uda mali yako zinakazvinyaya iyi andauziva pane munhu ambo chipane nyaya here atioramba mukadzi wauya uri tiwo wabuda bhombo gemu rakazopera riri drodrogo ile baba rinosaina utazomanga simukanosaina ndikagarire panapa kuti oramba kuita nyaya mabhombo ambira dare vanogona zvipamutemo ndiwe nengirinani sadongo vanogona zvipamutemo pane zvinhu hapana chinhu chinotengeswa vanongotora imbe dzavo chete vanogona zvatingoizvodai